Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine fuma ngezenando, pamberindo wona zakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apona kamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kutilawa mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Tinoda kukwazisai vana vaMwari muzita raJesu. Amen. Esther chapter 4. Esther chapter 4 toda kuverenga verse 10 na verse 11. Ipapo Esther akataura naHataki, akamupa shoko rokundoudza Modhekai akati, varanda vose vamambo navanhu vamativi enyika dzamambo vanoziva kuti ani nani, kunyangwe murume kana mukadzi, kana akapinda kuna mambo muruvazhe rwomukati asina kudanwa, kunongova nomurau mumwe woga kwaari kuti aurawe. Asi kana mambo akamutambanudzira tsvimbo yendarama, uchararama hake. Asi ini handina kudanwa kuti ndipinde kuna mambo. Mazuva ano ana 30. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Musoro wenyaya unoti Musandisundira kunopisa. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu, taurai nesu savana venyu, tikunzwei kaviri, mutipe simba rekurarama sekureva kwamunenge maita, muzita raJesu. Amen. Tiri kudzidza zuva ranhasi kubva mubhuku raEsther, tichienderera mberi kudzidza pamusoro pedingindira rinoti Mwari unogona kuzviita. Kana vacho vanonzi vakuru vachinge vabva panzvimbo dzavo, Mwari unogona kuzviita, kutora vakashoreka, vanozvidzwa kuti vafambisire basa rake mberi. Tiri kudzidza kubva mubhuku raEsther. Mukadzidza zvakanaka bhuku raEsther, muchaona kuti hapana kana nzvimbo imwe chete panonyorwa zita raMwari. Asi kana waripedza,
uchazoona kuti ruoko rwaMwari rwanga ruripo ruchikontrola maevents. Tinogona hedu kusabvuma vana vaMwari kana zvinhu zvatifambira muupenyu kuti this was the hand of God, but munozviziva kuti ndiMwari uyu. Munogona henyu kuisa mazita enyu pamberi makambani asumukira, munogona kuisa mazita enyu pamberi kana zvinhu zvakufambirai, but deep down in your hearts you know kuti uyu ndiMwari akazviita. Saka mubhuku raEsther hationi panonyorwa zita raMwari. Bhuku raEsther rina mambo anonzi Xerxes. Ukariverenga bhuku raEsther, it's a book full of bad advisors. Bad advice. Mambo madiko maramba mukadzi uyu, mambo chitorai uyu, mambo auyo mungafe, mambo vachingotedzera zvese. Bhuku raEsther rina mambo aita sedzisingatori mushe, mambo uyu achinzi Xerxes. Asi mukaverenga zvakanaka bhuku raEsther rauya sei mukati mebhaibheri, razonyorerwei. Ranyorwa nechikonzero chekuti Cyrus achigara pachinzvimbo akapa mutemo wokuti vaJudha vose ngavadzokere kumba kwavo, but only 50,000 left. Vazhinji vakaramba. Darius Histapsis ndobva auya akati endai, vashoma ndo vakaenda. Zerubhabheri naJoshua nevamwe vashoma vakatungamira vanhu kudzokera Jerusarema. Zvikonzero zvakataurwa neava vakaramba kudzokera. Vari kuti imi munozviziva zvidhina nemidhuri ameno inoudzwa nani kuti pana hapasisina vanhu, inongotanga kutsemuka. Zvino makore zvaave 70 tiri kuno, handifungi kuti kune chichiriko. Number 1, minda yedu yazara miti, basa racho rakatiwandira, temberi kuri kunzi hakusisina, masvingo acho akadonha, apa rodhi yacho kwatiri kuenda kure. We would rather stay in the foreign land. Saka vakaramba kuenda kunyika yechipikirwa yakatamburirwa naMozisi kuti ainde navo, vachitozviti isu tiri veKenani. Vakuramba kudzokera ikoko, and yet vakanga vaendako vazhinji vakapararira munzira. Izvi zvinonofanana nezvinoitwa nevana vaMwari zuva ranhasi. Jesu akauya akarembera pamuchinjikwa akati ndagadzira nzira, mukafamba seni muchaenda kuJerusarema idzva. Asi vazhinji vedu hatisi kutaura hedu, but our actions are in open rebellion. Hatidi kuenda kudenga nekuti taunganidza zvinhu panyika. Tine magonyeti nezvakawanda, dzimba dzedu dzine mahelipad. Hautauri ukapinda mumba unorashika. Pamunoimba hatina musha panyika, munonzi istanza yenyu mega iyoyo. Chizotaurai zvemusha nezororo. Vanhu vaunganidza zvinhu so much such that when you talk about heaven, it's nothing they wish to go to. Saka vana vaIsraeri vakati aiwa, isusu hatingambotambudziki tichidzokera kuJerusalem, we would rather stay here. Saka vagara ruvengo rwakazomuka, vakapotsa vaparadzwa. Ndo saka tine bhuku raEsther. Dai vanhu vose vakasumuka vakaenda, tingadei tisiri kuverenga pamusoro pebhuku raEsther. Tingadei tirongoverenga nhoroondo yekuti vakazosumuka vakadzokera, full stop. Zvimwe zvese zvinotaurwa mubhuku iri zvingadei zvisina kuitika, but bhuku rinotiudza pamusoro pemamain actors arimo. Muna Esther, muna Xerxes, muna Hamani, muna Modhekai. Zvose izvi munozvidzidza. Hamani ndiani? Hamani wakasumudzirwa namambo. Asumudzirwa namambo ndo kuchizoda manje kutanga kunamatwa, tomuisa parutivi. Ko anonzi Modhekai ndiani? Ndibaba vakazosara vochengeta Esther, vabereki vaEsther vafa. Saka zvinoitika ndezvizvi. Chapter 1, mambo anounganidza vanhu, vatongi, oti varume uyai tiita mabiko tisati taenda kuhondo. Pakuita mabiko apa aivaudza strategy nenyika yavaGreek yaaienda kunorwa nayo. Asi vari ipapo mambo vakabatwa newaini, ndokudhakwa. Vashiti mambokadzi anga akanaka zvakadaro, ndobva mambo vati ndoda kumboshamisira, ndoda kumbobuda banga ndoda kubuda banga nemudzimai wangu. Mambo ndokudaidza Vashti kunzvimbo yanga isingaendwi naVashti, asi nekuti vakanga vadhakwa vakamudaidza ikoko. Vashti in a normal senses akati uko handiendi. Izvozvo ndobva zvaita kuti arambwe, nekuti vakakomberedza mambo vakati, mambo, zvaitwa naVashti, madzimai
madzimai kwatabva uko vakaziva kuti mambokadzi vadherera mambo, kweisu edu vanapombi yadonha tichazochengetedzwa here nekuremekedzwa nemadzimai aya? Vhashti ndobva adzingwa. Mambo ndokuenda kuhondo, ndokunokurirwa navaGiriki. Pachapter 2 ichitanga, mambo vari kudzoka. Shure kwaizvozvo mambo vadzoka, vatsvaga anovanyaradza pamba. Vhashti hapachina. Vaya varume vekuvaudza kuti tsvagai umwe rambai mukadzi, ndobva vati hazvinetsi muri mambo, tatitsvagei vanhu wakanaka, wafambe pamberi penyu musarudze wamunoda. Ndo masvikiro anoita Esther mukati menyaya iyi, achisarudzwa namambo. Esther uyu akachengetwa naModhekai. Modhekai ndiye wekuramba kupfugamira Hamani. Pane vanhu vanoti kana vakasimudzirwa upenyu vanotoona senge vagadzikwa pachigaro chaMwari. Vanoda kunamatwa kungonzi sabhuku. Vanhu havapiwi chibage vasina kupfugamira. Vanhu havapiwi chibage vasina kunamata kungonzi mambo. Wane chizenye chinorembera panapa. Vanhu havawani fertilizer vasina kupfugamira. Kakupfugama obeisance yaitwa uchipinda paruvazhe rwamambo, waifanira kunamata sekunge uri kunamata Mwari mbune. Modhekai ndobva ati aewa zvevarume, imimi itai izvozvo, kwete inini. Inini handiiti izvozvo. Saka Hamani aiti kana apinda vamwe vose vaiti hwarara, Modhekai choramba chakamira. Vanhu ndobva vatanga kutaura naModhekai, vakati aiwa Modhekai, murayiro wamambo uyu unokuvara. Number 1. Number 2, they spoke to him daily about this. Mazuva ose vachitaura naye. Number 3, minduro yaModhekai yaiva imwe chete. Ndiri muJudha. Haatsananguri kuti muJudha anozodii, nekuti vanotozviziva kuti maJudha panyaya dzekunamata havapfugamiri chimwe chinhu asiri Mwari ari kudenga. Saka akavaudza point blank, ndiri muJudha. God is looking for Mordecais at the gate, people who do not bow before any and everything, but they know kuti vanopfugamira Mwari ari kudenga. Nekuti they want favors, they bow for any and anyone. Nekuti they want to be connected, they bow for any and everyone. Mwari ari kutsvaga vanhu vasingabvumi kunamata vanhu. God is looking for Mordecais at the gate. Will you be a Mordecai at the gate? You must know who you are. Mordecai akati ndiri muJudha. Izvi handiti izvi. Mwari ari kutsvagawo vanhu vanozviziva kuti we are Christians. We subscribe to one God and one God alone. He is the one who is deserving of our bowing and our worship. Anything else outside God enthroned in heaven, we do not bow. We are Christians. Ndo zviri kutsvagwa naMwari. Mwari ari kutsvaga vanhu vakadaro. Saka Modhekai akaramba achiita izvozvo kusvika Hamani wagumbuka. But manya ineni pachapter 6 chazoona Modhekai achisimudzirwa nekuda kwebasa rakanaka raanga aita, akasumudzirwa Modhekai. And I want to let you know kuti Mwari unosimudzira vanomirawo naye. God will conquer in this world for his people. He will conquer with his people, and he will conquer through his people. Mwari uchakunda nevanhu vake, achiitira vanhu vake kuburikidza nevanhu vake. God will conquer. Saka mukaverenga kusimudzirwa kwaModhekai muchanzwa kuti mambo wakashaya hope. Madzimambo ane bhuku ramakoronike rinonyorwa zvakanaka zvinoitwa nevanhu. Vakaitora system kuna Mwari mbune. God has a book of remembrance where he records every deed done for good motives. Mwari unonyora pasi. Unogona kuita zvikuru munyika, vanhu vakakanganwa. Ndogara ndisangana nevabereki vakawanda. Ndakachengeta mwana wanhingi, iko zvino wandikanganwa. Ndakazochengeta mhuri yese yakabuda mumba mangu, ndandine ka 2 rooms. Ndaitoka damburana pakati. Bamunini vakarara uko, vana vangu vamainini vari uko, vanguwo vari hapa, naana sekuru vari umo. Ndaitoti kana ndoenda kunozvibatsira ndotenderera nekuseri kwamashitsi. Makararama saizvozvo mukabatsira vanhu, asi hapana kana sauti yauya kwamuri kubva pavabudirira. Munhu anodaro, but Mwari haadaro. God will remember what you did for his name, and Mwari unonyora. There is a book of remembrance in heaven. Usaneta kuita zvakanaka nekuti vanhu havaoni. Usaneta kuita zvakanaka because people don't confirm. Usaneta kuita zvakanaka nekuti vawaitira zvakanaka vanodzoka vachikutsika sekunge usiri munhu. Mwari ari kudenga. Mwari unonyora.
Mwari unonyora. Saka tinoona Modhekai achisimudzirwa because of his good records. Mukaramba moverenga nyaya muchadzidza chapter 3 tinointroducewa zvakanaka manje kumurume anonzi Hamani. Chapter 3 inoti kudii? Shure kwaizvozvo mambo Xerxes ndo zita rake. Shona iri kuti Ahashveroshi wakakudza Hamani mwanakomana waHamedhata muAgagi. There's a danger kana ukapromotwa. Nekuti ukapromotwa you begin to think it's all about you. Okay. Saka Hamani pa chapter 3 right away Bible raisa pachena akudzwa na mambo apromotwa. But mukaramba mchifunda vesi mfundisi. Vesi rinotoramba richidzika zvikanzi because mambo ndo amupromota. Iye muAgagu akamuita mukuru nokumufudza ave mukuru kumachinda ake ose. Number 2, zvino varanda vose vamambo vakanga vari pasuo ramambo vaifanirwa kukotama nokupfugama vachipfugamira Hamani nokuti mambo akanga arayira saizvozvo. Promotion ine instruction kumashure kuti munhu wese kana muchiona Hamani gwadamai. But muri kuona kuti hasi Hamani ari kukumbira ari kuti ndo zvataurwa namambo. But verse 1 yati iye Hamani uyu yamupa surname mwanakomana waHamedhata muAgagi. All right. Miraika Bible arisi kungonyora ndiani muAgagi and Agagite. Saka adzoka neni kuna Exodus chapter 17. Moses abuda neIsraeri muEgypt. Avo vari kufamba vasvika paRefidim. Peku nemaAmalekites. Zvikanzi heloi muri kuendepi? Pano tinotorwisana. Moses otora Aaron naHuri vokuira mugomo. Joshua aine machinda voenda vonorwisa. Moses osumudza the Lord's banner. Jehovah Nisi vokunda maAmalekites. Agagi okundwa. Vatifunda hana kufira baba achitema chine nharo. Moses ozorora afa. Israeri yana mambo. Okay. Uyaneni pana Samuel wekutanga chapter 15. Akutonga anonzi Sauro. Sauro azodzwa naSamuel. Samuel wazodza Sauro. Vadzoka zvakare maAmalekites. But panguva iyi maAmalekites akazemberana nemaKenites. Sauro ndokutuma shoko zvikanzi ndiri kuuyako. Patsanai maKenites vati isi takusiyana nemi. maAmalekites ndokumira ari ega. Ndokuenda kuhondo. Mwari ndokuti aiwa Sauro hondo yaisi yako. Rega ndikuudze instruction. Because unogona kufarisa ukaenda wega kuhondo iyi. Sauro tiri kunouraya zvese. Mbuya, sekuru, rusvava, bhudhi, sisi, mombe, gwai, zvese tiri kuuraya. Kana Sauro it's all right. Ndakunzwai. Ndokupinda muhondo. Mwari ndokuva faithful. Ndokuisa maAmalekites mumaoko aSauro. Samuel asara. Sauro akudzoka. Ndokudzoka zvikanzi naSamuel tikutambirei. Zvikanzi shuwa tadzoka. Zvikanzi kwakuri sei? Zvikanzi kwakuri right. Zvikanzi kozvanonzwa kuchema. Tichiri kuchema. Ndoda answer inopiwa naSauro. Hati ndini. Zvikanzi machinda angu ehondo. Zvikanzi vashandisa reasoning vakati isusu tinoita. And I like the answer. Saul anoti they have separated the fattened of the flocks to sacrifice to your God. I know it's a pronoun. Hati to our God. To your God. Samuel ndione connection na Mwari wina ndina. But to do you a favor. Because Mwari wako anokara ropa. My men have separated.
Kantaure newe kana chikristu chako uchifunga kuti chinotapuriranwa sedziwa wairasa umwe neumwe anomira ega pamberi paMwari. What Saul was saying was, I have no intimate relationship with God. Samuel ndiwe unayo, but I've done you a favor. Ndauya the fattened of the flock. Not izvozvo chete, dai auya nemakwai. Dai nemakwai. Ndokuvaona pane ane ngetani zvikanzi ndiano zvikanzi ndi Agagi mambo wemaAmalekites. Naisauro zvawauya ako nedzakakodzwa, all right, I can let it pass. Ko Agagi ari kutsvagei? Because tiri kuronda Hamani mwanakomana waAgagi. Ari kutsvagei Agagi? Ndazongoona kuti samambo he should die zvine kadignity. Raka ndikuudze usanzwire chitematsitsi pana ari kuti varume mana ivo vanhu kana wakutaura nyaya dzavo mumastreets umu ndobva ndakuona madakanyarira here. Rega ndoichingokandawo tumathro usanzwire chitematsitsi. Samueri vanovataura zvikanzi chimira ndikuudze Sauro, kuteerera kunokunda chibayiro. Mwari haasi kutsvaga chibayiro, ari kutsvaga anoteerera. Zvikanzi tarisawo Mwari atopera interest newe. His interest is now finished. Nekuti umambo hwako akutohutora kupa nekuti atadza kuteerera. But funda vhesi. Samueri anotora bakatwa ndokura Agagi, but tati Haman the Agagite. Kana ukatamba nechivi ukaita seunochiignore, sin has a tendency semujuru unoramba uchinyenyena mbicha nambi. That why pachinozobuda uko chafengura pese. Rega ndikuudze kana uruda kuona the effect yekushanda the slowness of sin, tarisa mujuru mbamako mangwana ukafuma msitting room mabuda dutu remujuru. Don't waste time kuritsvaira. Mujuru uri kukuudzai kuti pa foundation pa slab takapedza hapana chinhu. Now Hamani paakunyuka munguva yaEsther ari kuti aiwa pandakamboregererwa kumashure I will continue necurriculum emadzitateguru angu. And sin is merciless. Saka Haman features. That's why Bible riri kuti Haman muAgagi. Sauro zvawatadza kudhila naye adzoka. And could it be varume? Could it be? Because gradually arina kutanga nhasi. Because ukatoerenga kuchapter 17 Moses anorayirwa naMwari zvikanzi Moses nyatsoudza Joshua kuti maAmalekites ane zvaaita I should wipe them from the face of the earth. Nekuti vaedza kudziisa vanhu vangu. Joshua ozvinyora. Sauro paari kusvika zviri recorded muma annals of history kuti kana paine rudzi runofanirwa kutsvairwa paface maAmalekites, but nekuti sin is so sweet. Ndikabva ndaregedza kungonyeba, ende kunyeba kwacho tuma blue lies tuma white lies. Mira ndikuudze pachichasafesa chinokusafesa chikusundidzira panopisa. Ende pachinozobuda hachine claim kuti wakandirera kasha dhila. Ende pachinokusundidzira chinokusundidzira panopisa. Saka Haman nekuti madzibaba ake agara ane garaji, ane garaji nemaIsraelite maJews. Haman akati curriculum ndiyo vanhu vanofanirwa kuparadzwa. Kuti iti biyanga achipusha agenda yegaraji. Saka Haman anomira ndokutarisa Mordecai zvikanzi uyu ndiye gasingagwadami uyu. Zvikanzi ndi rudzi rwake. He was so proud because Mordecai haana kumbowanda. Ndaifunga kuti wasina kupfugama ndiShadrach Meshach na aiwa Mordecai akati ina meJew atina mati chimwe chinhu chisiri Mwari. No matter mambo aisa instruction yekuti tinokupfugamira ina handipfugami. Saka Haman chinotanga kudivisa. Zvikanzi mati anonzi zvikanzi anonzi Mordecai and he's a Jew. Zvikanzi ayo I should see to it that is destroyed. Unokumpushira panopisa. Saka chinotanga kuskima. Now in his scheming, little did he know
kuti program yaMwari, because maJudha vanga vatumwa naMwari, though in captivity, though in Babylon, chinangwa was to set ablaze Babylon, kuti simba raMwari ridzire muBabylon. Saka anoti handichawadhila naye. Saka in his scheming he thought achaputsa Mordecai, but little did he know. Saka anoita sei, anoenda uno customer lots zvikanzi, let me come up with a day and a month ichaparadzwa all the Jews. Ndobva chakanda malots ndokutowana day, ndokuwana month. But little did he know, ndokutoenda kuna mambo zvikanzi mambo ndokumbirawo kuti munyore edict. Zvikanzi edict yekuti kudii, zvikanzi pane kamwe karudzi kari munhu akateereri zvamunotaura. They are so insolent. Zvozoita sei, zvikanzi aiwa nditori neexample pagedha pasuo pane umwe wacho handipi respect, and kana wakutaura nyaya yako inofanirwa kuita handipi respect, imi muri makatofanirwa kudzwa. Zvikanzi unza edict, but maPersians ane danger, vakanyora decree haina reverse. muPersian akati yes it's a yes, akati no it's an hazvina reverse. Ndizvino pamunoita yes no hunga aiwa tikanyora tikadzika chidhindo zvapera. Mambo ndokutora ndokunyora decree zvikanzi nezuva iri mumwedzi uyu sure vanofanirwa kuparara. Now I want you to see the mental anguish yemaJudha. Mukaudzwa kunzi 2025 musi wa6 January mese muri kufa, the anguish you live with every day, you are counting down. Saka vanotanga kucounta down. But praise God, tine muJudha, muJudha anonzi Mordecai. Akati aiwa isusu maissues edu hatidili nawo physically, for we do not fight against flesh and blood, but against principalities, spirits that live in the Most High. Kantoita sei zvikanzi ngati declare fast. Ndokubva afuka sackcloth, ndokubvisa hembe ndokufuka sackcloth, ndokubva aenda pamberi pegedhi. But ndoda kuti muone chinhu one, Haman ipicture yaSatan. He wants to put out the light. Ada kudzima. Atiri adiki tantini kama kasonga taimba. Aka kamwenje kangu rega kafute. Ndimwari ati kapenye. Though we might be in captivity, though we might be in a strange place, mwari ari kuti aka kamwenje kangu rega kafute. Nakuti Matthew 5:16 inoti, so let your light shine before men, that they might see your works and glorify the Father who's in heaven. Yes, sir. So Haman wants to put adakudzima. Usadzime Haman. Unotsa. So Haman Mordecai amira pagedhi. Anouya ine sackcloth. And panouya ine sackcloth, kune vanonzwisisa maJudha vaiziva kuti kana wafuka masaga wazora dota wakudana mukuru wehondo. Saka ari pagedhi anomirira daily, and he was sending a message. Tisatanzwa chii chakaitika. Toda kutenda vaimbi nerwiyo rwavatipa. Musakanganwe kuti musoro wenyaya uri kuti mandisundira panopisa. Saka tasiya zvino mambo Xerxes ndo vari kunzi Ahasuerus zvakare. Vanyora vakaisa nechidhindo patsamba kuti maJudha ese ari kufanira kuparara. maJudha ese vari kufanira kuurayiwa. Rangarirai mutemo wechiMidhi newechiPersia haubvisiki kana watoiswa. Saka kufa kwemaJudha kwanga kwava pachena. Sadhiraivha wetarakita zvava pachena kuti maJudha zvino vava kundofa. Saka Mordecai ndo paanopinda pakutsanya, anobvarura nguo dzake, anopfeka marengenya, anozora dota, achitanga kufamba pachideedzerwa munamato pakati pevaJudha vose.
Modhekai ari kuziva zviri kuitika ari kuziva zviri kuitika pasi rose, ari kuziva zviri kuitika muumambo hwaZexes, but pane mudzimai achipo anonzi Esther. Asati anzwa zviri kuitika, anonzwa kuti Modhekai vazuva baba vake vabvisa nguo, vapfeka dota, vapfeka mamvemve, vari kuti paipa pari kupisa pataiswa, patasundirwa pari kupisa, vapinda pamunamato. Asi Esther nekuti asati akuziva zviri kuitika, anotumira shoko rekuti ko baba vafungirei kuita zvakadai, vafambireiko vakapfeka zvakadai, vazorerei dota, vapei hembe vapfeke, ko zvazvakaringana wani, zvakune runyararo wani. Ndoda kuti muone kusiyana kwavaviri ava vana vaMwari. Tina Modhekai ari kuziva zviri kuitika. He is understanding the times of the signs and understanding the signs of the times. As panguva ino, Esther is still ignorant of the times they are living in. Kuti vari kurarama mumazuva anopisa, they are living in perilous times. Saka uchaona nekareactiro kavanoita kuti ndeke munhu ari kuziva kuti nguva yatiri yaipa nemunhu asiri kuziva kuti nguva yatiri yaipa. Modhekai, ignorant of the times, anopinda pakunamata, pakutsanya nevaJudha vose. Asi nekuda kwaEsther asiri kuziva, Esther anototi pfeka hembe. Regai ningotaurawo nezviri kuitika panyika panapa. Pane vanhu vakafanana nana Modhekai nevanhu vakafanana nana Esther. Vamwe vari kuziva nekunzwisisa kuti nguva yatakurarama, takuenda mumazuva ekupedzisira, takuenda mumazuva anopisa, takuenda panopisa, patichasundirwa panopisa. And because they know the days we live in are perilous times, their life is seasoned with prayer. Upenyu hwavo ndehwekutsvaga nekutsvanzvadzira Mwari, kuti vamutsvage achawanikwa, vamutsvage panzvimbo achawanikwa. Asi pane vamwe vazhinji zvakare who are still living in ignorance, havasati vaziva, ndosaka vari kunamata, vari kurarama sevanhu vasingazivi nguva. Havasi kuziva kuti kunze kwaipa, kuti tasundirwa panopisa newakaipa. Saka havasati vaziva chavanotsvaga kuti tiite ndechekuti vaziviswe. God needs a Modhekai in this world. God needs a Modhekai today who will inform the world of the times we are living in. Kuti tararama mumazuva ekupedzisira vana vaMwari, tararama mumazuva ekuzadziswa kweshoko, that thus says the Lord. Tararama mumazuva ekuzadziswa kwezviprofita zvese, the prophecies of the book of Daniel, the prophecies of the book of Revelation, the time when the message of the three angels must be proclaimed with power and authority. Ndongo yatakurarama yekuti yavanguva pfupi-pfupi, yavanguva pfupi-pfupi, people need to be informed. Saka Esther wakanga asingazivi kuti zviri kuitika, shoko ndokubva razosvika kwaari akaziviswa kuti Esther, tasundirwa panopisa. Patasundirwa panopisa, vaJudha tose takuparara. Rangarirai Esther ndimambokadzi. Esther ndimambokadzi, haasi kuziva zviri kuitika, haasi kuziva dhende rarongwa naHamani, haasi kuziva kuti vanhu vaMwari vari kufanira kuurawa. Chiedza chevanhu vaMwari must be put out in the last days. Esther is ignorant. Saka paanozoudzwa, Esther zvakare calls for a fast. Ndosaka vanotaura mamwe mazuva ano vachitaura of the Esther fast. Vari kuda kunozvitora pakutsanya kwakaitwa naEsther, achiziva kuti pandaiswa apa panopisa, patavari apa panopisa. So every Jew now, nekuti Mwari akanga akatora Esther akamugadzika in a strategic position where she had access to the king. Akanga achikwanisa kusvika pana mambo semudzimai wamambo, like the queen of the land. Akanga ari panzvimbo iyoyo, but chinzwaika zvaitika. Kunyangwe aiva mudzimai wamambo, pachigaro chamambo paisasvikika, pamberi paHaseras, paZexes, waisangoenda, maverenga vhesi mufundisi, pana 14, kuti ukangoenda chienderenje waitourayiwa kunyangwe uri mudzimai wamambo. Ani nani anosvika. Saka Esther ari kuziva kuti right,
mutoro wese wekudzikinirwa kwevanhu vaMwari uri pamusoro pangu. Mutoro wese wekuponeswa kwevanhu vaMwari waiswa pamusoro pangu. I am the one with the responsibility for the salvation of the people of God. Akaona kuti ndini toripo ndofana kutoti ndiende. Modhekai anomuisira pachena kuti ndiwe unofana kutoenda. Saka Esther ndiye achizoiswa panopisa, ndiye achizosundirwa panopisa, pakuti anofana iye kuenda kuna mambo, kwete kumirira kuti mambo vamudane. Because Esther could only go before the king if the king had invited her. Kana mambo vasina kumudana, Esther isakwanisa kuenda pamberi pamambo. Kana mambo vasiriwo vati mai uyai kuno, Esther could not go. Esther akaedza kuenda, dei aingoedza kuenda pamadiro ake aJojina. Kana naye aiurawa pamberi pamambo. Mandisundira panopisa Modhekai, mandisundira panopisa vanhu verudzi rwangu, mandisundira panopisa vanhu vaMwari. Regai ndikudzei vana vaMwari, vhangeri ratinofana kuparidza munguva ino yekupedzisira kumwe kwacho kusundirwa panopisa. Because this message, the kings of this world, the kings of this earth do not want to hear us preaching this message. They don't want to see us preach this message. Tasundirwa panopisa, but that is the message that will bring salvation to the rest of the world. Mandisundira panopisa. Ariparidziki madzimambo enyika ino don't want to hear this message. This truth they don't want to hear and listen to it. But God has a people. God has a people. God has a royal people who are the custodians of the oracles of God. And they must go out into the world with this message and preach it even before the kings of this world. Saka Esther asundirwa panopisa kuti andotaura namambo. Esther anodeedza kuti pave nekunamata kukuru. Pane mamwe matambudziko vana vaMwari. We can only pray to conquer the obstacles before us. Pane dzimwe nhamo dziri pamberi pedu, pane mamwe matambudziko ari pamberi pedu, pane mamwe madziro, the walls that have been erected before us. We have no other way to bulldoze through. We have no other way to jump through. Hatina imwe nzira yekupinda. Our only means and our only way is through prayer and fasting. Saka Jesu akazomboti kuvadzidzi, mhando yeurwere uhu izvi taipi ezvizvi hazvingoitiki izvizvi, hazvingoperi without prayer and fasting. You need to be a people of prayer vana vaMwari. We need to be a people of prayer. Mazuva atiri kurarama akaipa, mazuva atiri kurarama ashata zvakadaro. Tinomira bedzi kana tikamira pamunamato. We can only stand when we stand in prayer. Saka Esther antoti nevaimushandira vese uyai tinamata, because I have got to go and meet with the king. Ndofana kundosangana namambo, but chirevo chamambo ndechekuti handingoindi, ndinofana kudomirira kuti mambo vandidani. But it will be too late for me to wait for the king to invite me. I have got to go and confront and meet with the king. Ndofana kutoenda ndinosangana namambo. Saka mambo kana vakugamuchira muimba yavo, vaiva netsvimbo yavo, vaiva nemudonzvo wavo wavaitambanudzira kwauri kuratidza kuti ndakugamuchira, you are welcome. Saka Esther arikufana kuenda, not with the king's invitation, but because she just has to go. She has a special mission for the deliverance of the people of God. She has a special mission kuti vana vaMwari vadzikunurwe kubva kumazino erufu akanga asangana navo. Saka paitwa munamato nekutsanya, Esther anondozvimisa pamberi pamambo. Rombo rakanaka, haleluya vana vaMwari. Mambo vanotambanudzira tsvimbo yavo kuna Esther. Esther anotambanudzirwa tsvimbo kuratidza kuti anga agamuchirika, anga agamuchirwa pamberi pamambo. God answers prayer vana vaMwari. We worship a God who answers prayer. God answers prayer in the morning. God answers prayers at noon. God answers prayers at night. God answers prayer every time
time of the day, and even at midnight. Ask Paul, ask Silas, ask Peter. They will tell you God answers prayers even at midnight. Kunyangwe pakati peusiku peupenyu wako, upenyu wako wawarima duturo vuvuta, God still will answer prayer even at midnight. Saka mna matono pindurwa Esther anogamuchirwa pamberi pamambo. Saka mambo vanobva vataura kwaari, uri kuda ndikuitirei ko nhai mambo kadzi, muda kuti ndikuitirei? Esther anokumbira chinhu chimwe chete, ndokumbirawo kungoti muvuyewo kumutambo wandarongwa. Muye imimi. And there was only one invited guest, Haman tiri 3, a party of 3 people, mabiko evanhu vatatu, nekuti mambo vanga vavimbisa kuti ndichakupa zvose kunyangwe hafu yeumambo ndokupa. Mambo vanobvuma. Esther anovatora, anoenda navo, naHaman anotorwa, vanoenda navo kumabiko, vanondodya, vanondonwa, vanondofara vari 3. I can imagine Haman mufaro wanga ainawo. I can imagine Haman to be the only invited guest to a banquet of the king and the queen. Mutambo wa mambo na mambo kadzi, Haman ndiye wega akanga akakokwa pamutambo uyoyo. Saka Haman is so excited. Haman anofara kwazvo kunga akakokwa, mabiko achipera anodzokera achienda kumba achifara achindoudza vakanga vari kumba kuti ndandiri kumutambo namambo namambokadzi. I was the only one, I'm the only one who was invited. But anotatsanangura nyaya yekurwadziwa kwakwe naModhekai. Maitaura nyaya yaModhekai, anoronga kuurawa kwaModhekai. Kobva kwanzi gadzira magalos, panosungirwa, panohemwa munhu, panohemwa iye anonzi Modhekai. So the execution of Mordecai inotanga kurongwa naHaman. Now madekwa iwawo matsanangura mambo ndopanorota, ndopaanotadza kuvata, ndopaanotadza kuvata, ounzirwa bhuku revakoronike, oudzwa nezvemunhu anonzi Modhekai akamboitira mambo zvakanaka, akambovadzikinura vakuda kurahwa nemamwe machinda maviri aigara pagedhi, aichengeta pagedhi, kuti vaida kumbokuraya mambo, asi Modhekai ndiye akaita kuti musaurawa. Zvikanzi akaitirwei munhu uyo? Zvikanzi hapana, zvikanzi ngatitsvagei zvekumuitira. Saka Haman ari kudzoka pamberi pamambo mangwana acho achitsanangura aripo anodedzwa namambo. Mambo vatova neimwe nyaya vari kumubvunza semunhu anga ari gorogota guru ranga riri advisor. Zvikanzi nhai tingaitirei munhu andoda kuti ndiitire zvandoda? Zvikanzi mutorerei nguo dzenyu, mumupe nekorona yenyu, momugadzika pambongoro pabhiza, otenderedzwa guta rese, apiwa chiremera. Ndokubva mambo vati wagona iwe, enda undeedza Modhekai umuitire izvozvo. Ndozvinoita Mwari kana wasundirwa panopisa, kana wasundirwa panopisa, Mwari anochinja tsoro, odzishandura. Modhekai anga arongerwa kunzi afe naHamani, ndiye akufamba achitenderedza guta rese kuti vanhu vamuone kuti asimudzirwa naMwari. Saka panguva iyoyo Esther anga akumbira pamabiko nezuro madekwana kuti mandibvunza zvakare kuti moda ndikuitire, ndokumbirawo zvakare mangwana ndine mamwe mabiko echipiri, tisangane zvakare tiri vatatu. Mambo nekuti vanga vapikira kuti zvaunoda ndichaita. Zvikanzi zvakanaka. Esther ndobva aronga mabiko epiri vasvika. Mambo ndobva vachibvunzisisa kuti nhai Esther uri unyatsodei, uda ndikuitirei? Ndo panozotaurwa naEsther nyaya yake. Zvikanzi mambo, ndinotsvagawo upenyu hwangu. Mambo, ndotsvagawo kudzikinurwa. Mambo, ndotsvagawo kurarama ini nevanhu vangu, nekuti tasundirwa panopisa. Patasundirwa panopisa. Mambo vochibvunzisisa inyaya yei? Ndokunzwa dhende ranga rakarongwa naHamani. Ndokunzwa dhende rakanga rakarongwa naHamani. Saka nyaya yaEsteri inogadziridzwa, inoshandurwa. Tinoziva kupera kwayo kwose. Akazopedzisira aiswa pachikirimbani changa charongerwa Modhekai, ndiye Hamani, ndiye akazondosungirirwa, ndokubva aenda pamagalos akanga arongerwa Modhekai, ndo pakandofira Hamani. Kana Mwari achiti musatsiva, kutsiva ndekwaJehovha, zviro kwazvo anorevesa. Zviro kwazvo anorevesa. Asi regai ndiuye kwatiri vana vaMwari. Yes sir. Pota kundopendera
nyaya yedu mandisundira panopisa. Esther ndiye akazova iye akarwa hondo yekudzikinurwa kwevaJudha paPersia. Hapana aingaziva kuti Esther akanga akaiswa panzvimbo iyoyo for a special mission and for a special purpose. Hapana aiziva kuti ndo zvakanga zvakaitirwa Esther. Itsika yaMwari kuti ane vanhu vake vaanoisa panzvimbo kuti vaite basa at a specific time for a specific purpose. Once upon a time there was a Joseph of Arimathea. Waisazivikanwa nevazhinji, asi nguva yakwana Jesu aurayiwa kutsvaga pekuti andovigwa. Joseph appeared at the right time. He was a secret disciple, a secret missionary on a mission, but when the time comes, he executed the mission. Reganditaurewa mno wa Mwari, unogona nge uriwe uri Esther, unogona nge uriwe uri Joseph wa Arimathea, wakakandwa panopisa, asi wakaisirwa for a special purpose. Yes, sir. Are you serving the purpose? Yawakaisirwa na Mwari. Are you serving the purpose? Yawakaisirwa pabasa ipapo. Pachikoro paunosevenza. Ndati pawakaiswa mumba imo wakarorwa. Mumuri wakarorwa. Perhaps you are the Joseph. Perhaps you are the Esther. Placed in that place for a special mission. Yes, sir. Asi takundosvika pakupedzisira. Nyaya iyi ine zvainoreva kwatiri muzuva ranhasi apo takuenda kumupendero wenyika ino. As we come to the close of the history of this world, there is a special spiritual significance yenyaya yaEsther yatadzidza nezvayo muzuva ranhasi. Nekuti zvakaitika panguva yaXerxes, panguva yaMordecai, panguva yaEsther, panguva yaHaman, zvichadzokororwa nemazuva ekupedzisira. Nekuti pane mutemo uchadzikwa mumazuva ekupedzisira. Famba neni uya kuna Daniel nekuna zvakazarurwa. Pane mutemo uchadzikwa nemazuva ekupedzisira. Apo vanhu vaMwari vakafanana nevaJudha vakapiwa kuti vachengetedze chiedza chaMwari. Those who have been made to be custodians of the truth of God. Vachaisirwa mutemo nemadzimambo enyika ino. Vachaisirwa mutemo nemadzimambo enyika. Mutemo uchatsvaga kuti vaparadzwe. Why? Because they are keeping the commandments of God in totality, including the Sabbath commandments. But pachadzikwa mutemo uchaedza kuwisira nekuputsira pasi mitemo yaMwari. Asi zvikuru zvichitsvaga kuwisira pasi nekuputsira pasi sabata raMwari. Saka vazhinji vachatsvagwa nekudeedzwa to bow down to a spurious Sabbath. To bow down not to the Sabbath of God the Creator, but a day erected and enacted by man, which is not sanctified, which is not set apart, which is not made holy like the seventh day Sabbath. Saka vanhu vachaisa zuva iroro, vanhu vonzi varipfugamire, varichengetedze, variite sekunge idzvene iro risina kuitwa dzvene naMwari, nekuti rakasimudzwa nevanhu. But we need a Mordecai even today. Yes, sir. Someone who will stand up and say, we will not bow down. Hatizi kusopfugamira zuva rewanhu. Hatizi kusopfugamira zuva rakaiswa nemadzimambo enyika ino. Mutemo waiswa, but we will not bow down. A Mordecai today who will remain faithful to the true God, who will not bow down to the fake gods of this world, who will not bow down to the laws of the kings of this world. A Mordecai is required. But vana Haman, Satan nemasimba ake paserino will enforce the decree. Vachaedza kuisa simba rekuti vanhu vamanikidzwe kunamata zuva iri, vanamate chikara nemufananidzo wacho. Just as it was in the days of Esther, just as it was in the days of Mordecai, there is a beautiful day that is coming
One day, God's people shall be delivered. Yes, sir. Pane zuva vanhu vaMwari vachadzikinurwa. Kunyangwe vaiswa panomanikidzwa, vaiswa panopisa, vasundirwa panopisa. Mwari achamira nerimwe zuva. Michael shall stand one day and God's people shall be delivered. VaJudha vakadzikinurwa. Zuva ravaifana kunge vakaurawa rakazova zuva remhembero yekudzikinurwa kwaMwari. Regai ndikuudzei vana vaMwari, mazuva tiri kutaura atove pedo, but regai ndikuudzei musanyanya kuatarisa muchitya. Musatarisa muchitya. God's people shall be delivered. Kana tikaramba takabatirira, God's people shall be delivered. If we remain faithful, God's people shall be delivered. Tikachengeta mirayiro yaMwari, God's people shall be delivered. Tikachengeta sabata raMwari riri dzvene, the seventh day Sabbath, God's people shall be delivered one day. Vachatisundira panopisa, asi Mwari achatidzikinura. Amen. Ndoda kukoka umwe muzuva ranhasi anoti, Mwari takuonai muri mudzikiniro wavanhu venyu. Kunyangwe vakasundirwa panopisa, kunyangwe vakatisundira panopisa, God's people shall be delivered. Uri kuti Mwari, I want to be part of those people. Ndoda kuva umwe wevanhu ava. Ukatevera nyaya iyi, vanhu vese vakazoziva kuti vaJudha vanhu vaMwari. When God had delivered his people, even the whole world shall know kuti this remnant, musaririrwa uyu, zviro kwazvo they were God's remnant when God would have delivered us. Do you want to be part of God's remnant? Do you want to be part of God's children, God's people who remain faithful and will not bow down? Kana chiri chidiso chako, rega ndikukoke to this special prayer as we pray. Kuti Mwari, deliver us. Tasundirwa panopisa, but God deliver us. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai nyangwe mazuva iwo ano tiri kusundirwa panopisa nemiedzo. Asi tinokutendai, tinoona ruoko rwenyu muchitibatsira kukunda. Nguva iyoyo paichasvika, vana venyu pavachasundirwa panopisa, vachimanikidza kunamata zvamakati hazvinamatwe. Tokutendai Baba vari kudenga, muchatipawo chivindi nekushinga mukati mematambudziko. Tichiziva mukati mehana dzedu kuti the day of deliverance will soon come. Nekuti imi kana mavimbisa mudududzi, kana mataura munozadzisa. Tinokutendai Baba vari kudenga kuti muchatibatsira. For now, batsirai vana venyu vafambise shoko iri, ndizvo kuguma kuzosvika. Takutendai Baba vari kudenga nevari kukusarudzai kupinda mukati mechikwata chiri kugadzirira kuuya kwenyu. Namba dziripo dzinofamba pasi peskirini yavakatarisa, ngavawane simba nemari yekuchaya, vagone kuudzwa zvavanofanira kuita kuti vapinde mukati mechikwata ichi. Tinokutendai Baba nekuti manzwa kuchema kwedu, muzita raJesu tinonamata. Amen. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapanyiwa moyo wangu.
asiri Jesu Chema moponesi inzwa chema apomadaitawa Musandifure muponesi